I want to confess, my dear brother, because I grew up in your country, by Mnyoe, Mumbwa, Kafue, and Hutchin, and then the university, everything in Zambia. Oh, but I'm not Zambian, I'm Zimbabwean. Let's see, Zimbabweans might say, they may doubt you whether I want my people here from Zimbabwe to know. Yoka hanya yatiri kuona ndizo zvatinogara tichinzwa, ndizo zvatinogara taura, ndizo zvamunogara kutaura. Imimi vana veZimbabwe ndofunga chokwadi vanhu vakunzwisisa kuti chinofamba sei, zvinogara taurwa, zvinogara reketwa kuti nyika yedu yakapambwa nezvigure, yakapambwa namachawa, asi zvainge zvisingagoni kuoneka. Yeah. Point 5 Creative Studios. We don't fear noise. We expose them. Getting back with. Let's talk. You used to speak for the people, now you speak for the check. Selling dreams to the masses while you cashing respect. Every day on your channel, bro, you lying for views, acting like a freedom fighter, but you working for the crew. Talking big on the mic, but your heart is for hire. Throwing comrades on the buses just to take your numbers higher. CD Nayo Kaya Mabunu, you flipped on the man. Job Sikala, same trick, same scam. You sold out the struggle, you sold out your truth. Turn your platform into propaganda for the youth. You play with people's pain like it's just entertainment, but history gon' remember every fake statement. You move like a journalist, but talk like a spy. I want to confess, my dear brother, because I grew up in your country, by Mnyoe, Mumbwa, Kafue, and Hutchin, and then the university, everything in Zambia. Oh, but I'm not Zambian, I'm Zimbabwean. Let's see, Zimbabweans might say, they may doubt you whether I want my people here from Zimbabwe to know I was brought up in Zambia. No, he's too young to know about those things. It's long, long, long ago. In the early 50s, you see. My parents here were kicked out by the Rhodesians because of what they were thought to be very revolutionary to Northern Rhodesia then. It was called Northern Rhodesia. We were received there in 1954. We were kicked out here. But we as a family, that's when my father was kicked out, but we as a family went to Northern Rhodesia in 1955. And we grew up there. I had all my education in your country. Mnyoe, Mumbwa, Kafue, Hutchin, and the University of Zambia, Unza. So, I personally am very grateful that you have produced a president. For Zimbabwe. Well, down the line, we may also produce in reverse for you. Mukasei Zimbabwe, tinotenda Jehovah, vakatichengeta Jehovah, vanotisesedza. Ya, ndiyo hanya yatiri kuona, ndizo zvatinogara tichinzwa, ndizo zvatinogara taura, ndizo zvamunogara kutaura. Imimi vana veZimbabwe ndofunga chokwadi vanhu vakunzwisisa kuti chinofamba sei, zvinogara taurwa, zvinogara reketwa kuti nyika yedu yakapambwa nezvigure, yakapambwa namachawa, asi zvainge zvisingagoni kuoneka kana zvichitsanangurwa, asi zvinozoitika paground ndizvo zvinozopa kuti tizive kuti chokwadi ndechipi.
uye hachiendi, chinongogara chiripo. Uyo Mnangagwa akuzvitaurira ega. Vanhu vaifunga kuti kuvenga kana kuti kupomera, asi ayo handizvo, hakusi kupomera. Ko zvigure for ED zviri kubva nekupi? Ndiyeka ED ari kukudza zita rake. Saka toti chii vana veZimbabwe kana tichiti nyika yedu yakapambwa? Maakuzvinzwisisa. Tobuda sei pakupambwa apa? Kuti tibve pakupambwa, hatifaniri kushanda nerudzi urwu namachawa. Hatifaniri kushanda nawo. Anofanira iwo kutotitsigira urongwa hwekudzorera nyika yeZimbabwe kuvana veZimbabwe. Machawa ndiwo anofanira kutotitsigira nyika yodzokera kuvana veZimbabwe. Saka tese taakunzwisisa kuti kutandira kwohuvengi ndiko kwakonzera kuti spirit yenyika yedu ipambwe nezvigure. Zvigaro zveutungamiri zvenyika yedu zvipambwe nezvigure namachawa. Saka ndo patiri nhasi. Iwe neni tine basa. Chokuita ndicho chichavapo kana umwe neumwe adzeya ari paari aakuzvinzira. Ndofunga ndo kufamba kuchaita shoko. Asi shoko richifamba kudaro, vanhu vakakanganwa kuti ndivanani vari responsible kuleader vanhu kuti nyika yeZimbabwe idzokere mumaoko eZimbabwe, ndipo patinozorasika seZimbabwe. Tinonza ruzhinji rweZimbabwe vari kuti taakuzviona kuti Chamisa akatengwa, taakuzviona kuti Chamisa naana Job Zikala nevamwe vese vaiva nerimwe chete pakuparadza opposition. Hamusati maziva chokwadi. Muchaswedera pachokwadi chekuziva kuti rudzi rumwe chete, kwete kuti hanzi taakuzviona kuti Chamisa ari kupedzera vanhu nguva. Muchataura zvakanaka kuti rudzi rumwe chete. Saka rambai muchifambisa shoko iri. Umwe neumwe mwana weZimbabwe azive kuti tiri kudhila nerudzi rwamachawa rwatora nyika yeZimbabwe. So pese patinoisa tariro, ngatisei tariro pamwana weZimbabwe asiri chawa. Hatirambi kuti machawa vanhu vakanaka, vari kuvanoita zvakanaka. Asi isu tiri kuti pautungamiriri ngatichisai vana veZimbabwe. Machawa acho akanaka atsigire vana veZimbabwe. Kana muchiti vana Chamisa vakanaka, ngavatsigire vari kumashure kwedu. Isusu tiri kumberi tichiita basa rokutora nyika yedu. Chokwadi ndicho chinokunda, ndicho chinoita kuti nyika itorwe. Saka umwe neumwe ari kuzvinzvira, ari kuzvionera. Pamberi nehondo, pamberi nekutora nyika. Hatidzokere kumashure.